kudenga mzozi pa matama ose. Like ma streets a social media sukuru. Muku ozwe zvibe sanu wavanhu vachimhanya uko nekoko uko neoko vachibata maoko vazukuru. So ndonyaya dzatiri kungokuigirai kuti munge muri munogara muri updated kuziva kuti chii chiri kuitika. So chiteerera kana usati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you kuti hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell kuti pega pega patino upload a video, you will be notified. And thank you very much for all your unwavering support. Basa renyu richienda mberi. Anditi, so ndineka video kandoda ukuradzai ka Passion Java aenda kunobata maoko kumuri yekwa Bohora. Anditi, kumuri yekwa Bohora. So ndodongo timumbe mango uona ka video kacho. Na anko say ndichiti chi much love. Mama, when I'm